1 January 2026 muri Zimbabwe makadi zvenyu takapedzera kuonana gore rapera panapa. Chekutanga ndiri kungoti happy new year kune munhu wese auya panapa. Ndoda kukutendai nekuramba muchingodzoka, but nhasi handisi kuda kutambisa nguva. Ndiri kuti chi ndipei ground rakakwana 2026 ndinyatse kuvabata zvakakwana. Nhasi ndauya ndine top 10 atiri kuti ma worst politicians in 2025. Vanhu avakavaka zvavakaita mugore ra 2025 tingatitaurirana zvimwe zvese tikafara tikafadzana, vamwe vacho munovafarira. But listen guys, pane this ningirikini list iri zvinhu zvekuti zvagarirwa pasi zvikaongororwa kuti pavanhu ava ndo vatiri kuti ma worst politician. It doesn't mean kuti ukanzwa ndataura munhu yeye sedha ndakamuvenga here kana kuti ndinomufarira. It's not like that. Titungotaura things as it is, nekuti it is what it is, so we say things the way it is. Saka kana uchingotosvika panapa, the most important thing, tanga nekulike this video izvezvi, so tigare tapinda munyaya tichionesana. Komana kamunozombodei. Number 10 yabva yangobatwa nevakomana vachangotanga kupinda, vachangotibata hanzi the anti-presidential chimbona mukomana ofesi yake iyeyo ndiye watatanga nekutoisa number 10 pacho pa the worst politician. Chekutanga akatanga apinda akati kudogadzira yonzi the anti-presidential criticism watu. Chekutotanga ndichekuti constitution yeZimbabwe yacho airambidze vanhu kucriticize president, because we have people like Anakuli and TV nanane vakasiyana siyana, they criticize the president for a living, but that criticism iyoyo inotobatsira kuti vanhu ivavo vatoziva kuti izvi zvinhu zvasi right, vari kutadzira nyika papi nepapi nepapi nepapi. Even ukatarisa Mnangagwa, I don't know how many times achitaura kuti zvoni vanhu ngavanyatso criticize so that ndinyatsozo ndatadza papi but we don't criticize because of that. Wobva wagadzira inonzi anti-presidential criticism, is like wakutoenderana wakupesana nema ideas emunhu wacho uri kuti leader. Does that make any sense? Zvinoratidza kuti ameno kwakakurirwa kwangouyiwa chete nedzungu bvefefe, but pazonyatsosimbira nyaya yake, because dai anga angugumira pakucreate the anti-presidential what tanga tisina problem naye. Maybe he was not going to qualify in this category. Azoqualify because of what he did. Imagine akuenda akutsurwa nevakomana vemucommissariat, akutanga kupandukirana kutukana nawo. Hanzi mucommissariat mune vanhu vari kupandukira mutungamiri wenyika. Muri kuti against Ngirikini atisekerere zvina basa, and I was like uya akakwanero wakutuka commissariat iri kukutsura kuti this is wrong, usaite izvo. Wakutoa kuti commissariat ndo ZANU-PF the way yevandorana zvakafanana kuti wosvika padheni pemunhu womudza kuti maruza muri kuita pana pakadhakwa kutamba rudzi ikoko, muri kudai so zvakaipa. No, tiri kuti zvinhu zvakadaro izvozvo hatina pekuti tingaswera tichikuona unge munhu akakwana kauchiswera uchiita zvinhu izvozvo. Hati chii chakadaro? Unosvika pamba ukasvika mumusha mevanhu, svika uchibvunza maruze imomo, wotoudzwa kunzi panapa zvatinoita kana tiri kudya na 10 tinodya na 10. Wobva kuti muri kuuraya baba panapa nenzara, imi munotanga kudya na 10 ngatange na 6 o'clock kuseni. But mutemo yacho yakaiswa nababa wepapo pamba ipapo, tisaka uruda kusimbisa baba wepapo. Does that make any sense? Saka ndo patiri kuti aiwa vaNgirikini vaAndrew pasina wako nechikwata chavo vari kuenda nacho, varipo panamba 10 vakachibata panamba muswe. Ndo zvazvinongoita, asi tinongogara tangoti vakomana hapana kapatikiti ngaNgirikini. Now tichibva ipapo mobvumairawo amen. Number 9 rekedza tibva taisa Zimbabwe Anti-Corruption Commission leaders. Those guys, they are too weak. They are running politics. Imagine board racho iroro harina kana 1 munhu rakasunga nemusoro, vanhu vari kutora mamillions mabillions munyika, but hapana vanhu vane musoro mapoliticians vari it's like uri kusunga vanhu vepolitics handiti uri kusunga vanhu vari kutadzira nyika vari kuita sei busy zvavo vatogadzira zvimuforimbo zvavo bed bridge road, vakutobata vanhu vari kubva kubordawo zvavo, vanhu vari kubva kuSouth Africa netumagrosary netusafe matindi fish. Ndo zvamagarira zvinhu izvozvo mogadzira kuti mutatutanzi takuita Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Aiwa vakashibata number 9.
akuna vakomana vakatobuda vakatoti mugore risemi iroro tine evidence against Chivayo kuti zvaari kutoita zvakashata to have strong evidence against him. Achingoya chete bva vazobuda papaya bva vapfeka juzi regero hatina kana problem naye bva vatowedzera kumuchenesa. Takananga kupi? Hatina kwatanga tichimboenda tikuti makadhakwa ndo zvatiri kutaura. You were the worst. Tobva tananga panumber 7. Apa ndicharowa but handingaita sei. Mudhara uyu gezawo futi. Mudhara geza vari kupinda panumber 8. Mudhara vakafaita zvinhu vakatanga chinhu vakachibata but remember kuti Mudhara geza munhu wekuti anga ari mucentral committee yeZANU-PF kurova kuti anga anyasori mudhuze nevanhu ava zvokuti anga pane maways akawanda ekuti vanokwanisa kusvika vachinoturunura nana Mnangagwa. But guess what, after vaita zvinhu zvavo zvavangotaura we then realize later kuti no, Mudhara haana maresources but ari kungoshandisa muromo. The next thing vamudzinga mucentral committee, the next thing vatotiza munyika zvobva zvadii papa waluza central committee watoluza freedom yemunyika wakutomhanyiswa wapara out of ngotaura chete no planning no what kind of politics is that? If for now tiri kutotaura kuna vanhu vakatambira Christmas vari mukati the likes of ana Traore wamunoziva achinzi maoko masarira, we have the likes of ana madzibaba veshanduko vatoudzwa sikati chigwa vakaskamwa. I don't know kuti totaura tichiti kuti we were disappointed. Mudhara chinhu chakatanga chakabatana ichi uchitaura uchita sei zvaidadisa ma first days achibuda achitaura ari kuona blessed mutlanga kwekwe achitoma zvima interview paingoda kungoti musati maita chinhu proper planning was good and it was going to help. Tikangobuda tese tichingoti tira unodai so Mnangagwa anoplana and anenge ane mari akabhekwa nezvigananda, it doesn't make sense. Zvinotanga mamwe vakatowedzera kumustrengthena because vakada muratidza zvimwe zvinhu zvokuti zvinogona kungoitika kwaari ivo vasiri prepared. Imagine kuti izvezvi vanhu vacho vakanzi vakasungwa macomrades vacho hapana sungwa vakawanda but mhuri dzavo zviri kufa nenzara saka manga musina mafriends. What were you planning to do now? These guys they were now blaming one vemu opposition kuti vasi kuda kuya unobatana nesu anachamisa ndobvaona kuti ichi chinenge chimuforimbo pakashata. Those guys shame. Mudhara geza we love Mudhara geza takafarira but maperera akaita tikabva tati hatisati takambona politician akati anobva ahwanda hatotaura kana one word kana zombobuda chitaura achiadresa vanhu kuti saka zviri kuzodai so. Saka ndova tiri kuti Mudhara wedu vachibata panumber 8 papo pakashata. Number 7 pana baba vari pano Charlton Wende. Munomuziva mese Charlton Wende? Yes, MP wokuwadzana muparliament. Tiri busy kuti takatoitawo vanhu vekuti tototi tine opposition muparliament vari kuti vari kwanisa kunge vachitimirira imomo. But guess what, vakutoenda kunorwira nyaya dzema 150,000 loans kanzi makambotipa ma 40,000 wati dzishoma mari dzaedza tutoda kugara dzimba dzesvino tipei mari tiwedzerei mabenefits. Charlton Wende futi I don't know kuti pressure iri papi because what I know is that vakarwisana naChabangu mugore rineri vakatokonyana naChabangu mugore radarika iri ra 2025. Chabangu akatodzoka akatobve ruling yake because Chabangu vanga vakamudzinga kubva kuna February but akadzoswa manje mupawa necourt. Saka maybe pressure yase kuti tipe imari tidaiso the pressure inge ngore kuti maybe vaiziva kuti Chabangu acharowa comeback. Now atichaziva kuti adosvika chigumura nani because Chabangu chigumura manje chiranga mapenzi chibata madzungairwa chibata mabhambi kungosvika chingodai so don't be emotional achitosaina baba obvatonzi kuna mudhenda toledzera kuti buda muparliament mangu like zvavakaita kuna Prince Dubeko Sibanda. Guys, come on now. In 2023 that was the most dramatic Greek ever. 2023-2024 around there. Prince Dubeko Sibanda, yes, 2023 Prince Dubeko Sibanda akati achingodedzera kunzi apinda muparliament kuti so far taakusaina Prince Dubeko Sibanda achitogara pasi zvikanzi tine tsamba imwe tatambira akaita 10 minutes in the history of Zimbabwe. 10 minutes chete ndo pakangoita member of parliament, the shortest ever. Izvo zviri munigirikini izvi kana ungasunga follow politics, thank goodness watotanga kuzviziva nhasi ndo zvakatoitika kuna Prince Dubeko Sibanda because of Chabangu. So people like ana Wende
ndo vanhu futi ivavo panguva iyoyo vekuti anzi vaitaura nemango ma-mp kuti panouya malist paipo kunzi ninga garai mauya kunotora ma-terms and conditions zvitozoti don't waste your time trying to fight us because simba ratauro rakawandisa. It's on record zvakataurwa nahonorable Chagwiza. It's on record. Honorable Chagwiza was member of parliament Goromonzi something vakatorohwa futi kunzi taita mistake takanganisa zita zvakanzi mpana uya utaure ndo vakatozobata that information kuti vanhu vainegotiate ndana Chaton Wende. These are the same people now vakufight out tikuda ma 150,000 instead of fighting for the citizens, instead of kuti aende kunomirira vanhu vekuwadzana vakamuvhotera veconstituency yake. Tina kwatanga takananga zvedu akadhakwa. Hai toatava pa number 6 wikine uchivayo. That one is the worst. Anonyebedzera kuti haasi politician, mukomana ari mupolitics full time achitaimira matenda achitase, but he is spending a lot of money. He doesn't have anything to offer in politics except kungotenga magifts, and magifts acho mamwe acha kutengwa zviri unnecessary kuti ndakakuona iwewe uchidai so parali as if arikuda kubatsira vanhu kusapota Mnangagwa. He is using money, wasting money, but mari yacho yake futi at the end of the day. But 2026 kune chamboko chewaya chakagadzirwa iye. But rekeza tijambire pana number 5. We have George Guva Matanga, treasury boss. Avata vachka. Ilile kandi ndinotomboti ndichitomboterera vamwonuka nditombonya tsonikina even ukatona step rakera chifamba so utotozota ameno hana kana zviko kuti ungandongedzera ita sei. But he is the worst. Why? Accused by political insiders of taking big kickbacks and blocking funds to punish lawmakers who don't pay bribes. Allegations are kubudiswa levadigirikira. It's like Guama matangane zvakanda zvakaita pane kumwe kwainzi ari kugururwa mari, but today I'm not here for that. Kana ukaiziva nyaya yacho kunzi pane kwaigururwa mari. Ngatijambire handi yeku number 4. We have George Charamba, presidential spokesperson, propaganda machine, chibaba chekunyeba, chibaba chekungotaura zvinhu ameno zvazvingori so. George Charamba ndiye anozikanwa kusakama musoro, but that is not the reason why he is here. A long time regime mouthpiece who defends every bad choice and lies for government. Imi anozikanwa nenyaya yekungotaura zvisina basa panhingirikini zvakadhakwa ndo zvanosimbisa izvozvo. George Charamba problem iripo ndakaona hanzwisisi kuti arikuita zvine musoro here kana kuti arikuita chirombe. Angori panzvimbo 1 so life yake yakangombe, but arongopera kamira kunge Kendro Boss ndaranzwa zvanzi ngaadzingwe basa. Izvazvo akutobva kunoona naTemba Mliswa mukomana ngaadzingwe basa. Chicha ari kutiitira ichozvo. And I was like aya ndingazonzi ndinotaurisa. Handiye zvedu pa number 3 apa ndakafutaurawo futa. But it's always good kuti tingoziva kuti zvimwe zvacho like I said before hatina umboya kuti tikudze vanhu vekuti pakana kuti munofunga pamwe munhu takamuvenga kana takadi tikudhila nemafacts chete. Constantine Chiwenga, vice president, yes, he is the worst in 2024, the worst politician ever. Let me usa weekend wekusvika pa that text panoitwa politics think ndakambotanga nyaya dzichidifferent tikambonzwa kuti kunoti that guy, he's not a politician, he's a soldier. And I was like no, he's a politician. Chida try kufoseredza munhu ka akatanga kubva pa akazongodzoka paipa kuChina vanzi minister of health achitogadzirirwa bad name. But ikoko kumashure tikutaura zva 2024 amana kuti panorohwa manhingirikini esaya varohwa gore ratanga achikuchidzirwa achita sei. Iye akangonyarara. Ndakafunga pamwe kunyarara zvimwe pane zviri kuplanwa izvo nothing we planned. He was just quiet. But achipedzwa career vanhu vese vanga vari mudhuze naye vacho vachibviswa achidzururwa zvidhori zvake muground so dzururwa. I was like what kind of strategy was that? Aitadzere kana kunyararidza vanhu vacho oreti vari kumusimbisa kuti guys mbomirai zvamuri kuita because vanhu vakawanda vakadedzera kuti gore regodo guru izvo zvidhori zviri busy kudzurwa wosara wawega vulnerable wa1 ndobva yaenda ikanosainwa ikoko kwamutare uko zvikanzi takunosaina resolution 1 yemupati. Resolution 1 ndo yakabva yapedza VP Chiwenga career zvamuchose. Vanhu vakanda vanofunga kuti pamwe achadzoka achazopika achaita sei. I'm telling you zvakadhakura ipo paya zvakabva zvavharana. But tinotorwadziwawo because inyi zvinhu zvokuti tanga takunakidzwa nepolitics dzemuZimbabwe tichitoziva kuti izvo so tiri kucelebrate something is about to happen. Izvo hapana zvanga zvichada kuzonoitika futi. Apatomborina. Something was about to happen. Chii changa chiri about to happen ipo? Hapana.
opedza vaitoenda nedosi hanzi dosi haana kuenda achinorepresenta direct face to face, but iro rakupindurwa nyaya yacho yaipindurwa iye kwakutoda waste bed to waste zvatowedzera kudhakwisisa mai I don't know kutosara atomomunikini macho what I believe kuti vakutongomunzwirawo tsitsi kuti general rumwe wedu kaiwewe. Anyways, rekeza tedo pa number 2 with Mthuli Ncube, finance minister, money messmaker. Is the worst one. Imi budget racho anti people. Anotadza kutotara neone government kuti kamana do something chiri bet akutoa kunoyamwa ma citizens kusvika pakutoti betting kutora 10%. Mthuli Ncube wakadhakwa, Mthuli Ncube wakadzidza sakadhakwa. Handizivi kuti kudzidza kunoita kuti munhu anenge akadhakwa kudaro here, or maybe tizoda kuti nyika yese tanga yadzidza kusvika pabata balevel rake. Mthuli Ncube mawo ani chaiyo. Right, tobva taenda pa number 1. Pa number 1 apa pane matai. But handizondotanga kutaura upi. Rikatanga na Temba Mliswa. Temba Mliswa ari pa number 1, but matai vaita 2 vanhu vacho vari ipapo. Temba Mliswa akadhakwa. Ndizati pane zvinhu zvokuti iwo wakatopera keri yako obva unotanga kuita zveusabhuku kwakutanga kuuya kaunzi apuzopuwa mari kuti atange kunorwisana chiwenga uzonodaiso vakamaya munokwarira mahara. What kind of politics is that? You are not even in ZANU-PF macho wanga wakabuda kudhara macomeback achinerera tumapoliticians tunonzwisa tsitsi ndotoona Temba Mliswa tukananga chingopopota kakabuda tsinga dzemuhurume because anenge vice president kana achitoda izvozvo zvari kuti ari kutotaura totanga tatarira kuti iye akachenawo here because ma-allegations ecorruption iye wacho akadai ukazopuwawo mota naningi. Ndakati baba zviri kupi izvozvo moti nyadzisana Temba. Ana Temba unonyadzisa zvisingaiti, but rekedzai ari pamatai nemudhara wake president Mnangagwa. Zva2025 zvakaramba mudhara. Handisati vanhu vari kufa nenzara izvezvi. To be very honest, 2025 Mnangagwa zvakaramba. Ndotonzwa vamwe vanhu vachitotaura kuti ari kugona mudhara ari kuita sei. Push hard mudhara, do something better, try something, bring new ideas, bring new investors so that nyika itange kufamba. You see, hanzi kugadzira marodhi pakangova festive season nemachristmas mota dzakutobuda zvimabridge zvakawanda zvichitora mota zvimota zvichitotadza kucrossa vanhu vachirara vari pamarodhi zvimadhito vanhu vachifamba madhaka amudhara. Something must be done. 2025 zvakaramba tomboda kuswera something zvokuti if you ask those guys vari patwitter vari pachinji vanoswera vachitaura vachiomberera maoko vachita se vanofungidzira kuti maybe vakaita something chiri better vakatry nangu zvakaramba ndakazvitariseni kuti mudhara akashanda akadai. Aiwa vaya vari kuwana pay vaya varakashi vaya vari kutobhadharwa mari kuti vadefende that ngirikini zvese zvine zvichiitika. Maybe zvedu tisiwo tinenge tiri kure kana kuti nemaopportunities because muZimbabwe chekuti kanjoti munhu ari paopportunity ari pamunyatso ari kuyamwa kugovernment ikoko like what others are doing anenge achiona muri kutogona zvese zviri kuitika. Hati kuti vana munyika izvezvi onai muripo izvezvi tiri kusvika the extent yekuti munyika takunetsekana nezvinhu nesimendi price simendi kusvika kutoendesa mudhara do something. No 2025 zvakaramba. Ina hangu handisuda kuti munhu andotonza anotaurisa zvangu but 2025 ndikuona nga mukuru zvaka zvinawo bunyatsobuda ameno kana zvedu tiri kunikina ati inini I always tell people ndichitotsura vanhu kuti mukona mukuru musamutuke because makatuka mukuru makanganisa komana udzai mukuru chokwadi kuti apa zvaka onai kuzvipatara kusati kwane mishonga mudhara. 2025 tai expected ma radiotherapy machines ange amo muzvipatara apasati amo mushonga amsati mawamo muchipatara. Zvakaramba mudhara. But 2026 since ana magara muchiripo amen tozomirira kuti anzi congress 2027 kana kuti 2026 mongoita zvekuamenda constitution here whatever. I don't know what you are about to do now because atingazi moves enyara unpredictable. Even that move that stunt yemaita iyo I think iyo yekuti munenge muchinyebezera kuti handisi kuda kupinda rangu. I think on that one you deserve a category imwewo different. But on this one pakuti zvinhu zvakaramba zvakaningirikina apa ndimi top politician because when you are a leader in the country, when you are the president, you are the top one. And pane imwe recent yekupedzisira
yabva kutoitika izvi yekuti anzi vanhu mamembers eZANU-PF vaqualify kunokwereta mari wopiwa mari ma1000 loan. Why? Kana mune mari yekuti ngatingoti every citizen are business minded, not everyone deserves 1000. Tikada kutora mapictures mufananidzo yavanhu vari muZANU-PF vakamawapa ma1000 iwo haidzoke inonyura. But tikuti vafana vechidiki vane business ideas vemunyika ngatimbosiya zvimwe zvese izvi vakuru woyi. Tomboti mwana wese ane business idea ngauye paground atore mari. What to prove it. Uya ne business idea inosuta mu 1000. Wotiratidza kana kuti une business kudhara uri kuda that investment or whatever kana kuti dzezongowedzerwa dzimwe mari zvichingoenda zvakadai. So tinogona kutowana vafana vamwe vekutika vanotokwanisa kutotora mari iyo ikatoitika zviri bho nemamwe madhara kuti anotora mari iyo zvinhu zvikawedzera zvikaenda kumberi vachitodeserve. Some of them they deserve even ma 50,000 or more, but as long as vachigadzira mabasa ngavati zvamwe vamwe vanhu vawane mabasa kwete kuti 10,000 munhu wese anokuqualify as long as ari ZANU-PF member. Vanhu vemuZANU-PF vazhinji avazive business chavanogona kungoenda vachinokumbira mari zvavakatojaira izvozvo. Vanouya kumarali munhu anotobuda tsinga kubuda masiriri achifara tapuwa chicken slice. Moti munhu akadaro yeye ari kufarira chicken slice nechicken ina anopuwa 1000 nekuti business re. Munhu asingazive taste yechicken slice anotoidyira kumusangano. Munhu asingazive kuti hembe nyowani inoita mari anotowana hembe yeregalia onzi ari kuda kupuwa 1000 US. It doesn't make sense. Izvo ndo zvinhu zvandakaona zvimwe zvakadhakwa. That idea inofanira kukatwa. Ngapavhurwe ma-opportunities for entrepreneurs. Ma-entrepreneurs vemunyika vovhurwa that opportunity kana vachienda through tinomachakairo vachienda through any office inogona kungoestablishwa yoenda voenda nema-business idea. That way it will make sense to me. Ndotozvibvuma kuti apa pamukuru vaonera dhiri mukuru vaita something chikuti zvinhu zvakuenda mberi. Noti zvimwe zvese zviri kuitika izvi I'm disappointed mukuru. Something must be done. And it's the other thing mukuru chimwe chatakuona tikuzviziva ichatoo chikumbiro izvi ndozviziva kuti so muri palive you have time to watch everything that we are doing, everything that is happening in the country. Ndopa munogarawo pasi vana venyu vanombotiwo chimboonai kutaurwa apa chatoo chikumbiro. Kune vana vamwe vakasungirwa politics pamashura. Chatoo chikumbiro kutoti ruregerero please. Mazibaba oshanduko mhuri yake iri kutambudzika uku kutokumbirawo kwakutozviapa chatoo chikumbiro ndakutozvininipisawo. We have people like Ana Traore nevamwe ana baba mapango. Tina baba mudiwa a war veteran. He's over 75 years now. Arimo mukati izvi mhuri yake hatizozoti ari kuita sei izvi. Please ndikutokumbirawo mungoisawo ruoko rwe. Ndonzwa kuti anzi you are the listening president. Handisati ndakamboona hangu pamakanyatsoteerera but ndinonzwa kuchinzi you are the listening because most of the times ndogara ndichiona pasi pese pekuti takutaura zvinhu toratarakaningirina. Please chatoo chikumbiro vana ngavachiregererwawo. President Mnangagwa chikumbiro ichi kana kuri kumba meno mune mchinzi baba vashoni re baba vaCollins baba matwins baba 2 andizive kuti muchidedzwa neripi chashumba whatever mazita akawandisa tingambomapedze. Vamwe vanoti Trabablas Skoko Dross andizive mazita akawandisa tingazokanganisa mataura tikazotanga dzimwe nyaya panapa. Chatoo chikumbiro ichi chanda kutokumbirawo kuti maona manzwa zvese zviri kuitika. Vana ngavaregereraiwo vana. Ndatenda zvangu. Muri Zimbabwe ndo chirongwa changa chiri panapa. Show yatanga takakubatirai pa channel yenyu. Panapa pamanzi pa Korean TV 2026 ndataura ndakati chirongodiwa ground rakakwana. Tibate basa zvakakwana. Saka ndiri kuti chi support yamakati pamuna 2025 yakakosha. 2026 tamugore zvakudai so. Tiri kuda imwe support futi because panotanga gore tinenge tine my new ideas ekuti zvinhu zviende kumberi. So please keep on supporting us. Tienderere chinhu chifambe chinakidze. Zviuya zviri mberi tinozoitawo zvimwe but guys aiwa ndinokutendai. Thank you so much. Vanoda kuadvertise ma business musakanganwe. Namba dzangu mukadzitarisa pakulienda panapa munozowana namba. I'm sure pa screen papa dzichaappear anyway. Now mokwanisa kuti se kudhila nenamba dzangu idzodzo. Ndatenda zvangu. Thank you so much maZimbabweans. Muve negore rakanaka, mabasa ngawanike, makomborero ngauye, farai nemhuri muchinakidzwa muchita sei. Aiwa ndokutendai. Thank you.